gamuchirai vatariri SlyMedia TV patinokupai nyaya dziri kupisa dziri kuitika munharaunda matigere. Zita ndinonzi Simba Rashezvidza. Mumazuva mashomanane apfuura panga pane nyaya iri kupisa maererano nebudiriro iri kuitika ku Hamden kuri kuvakwa guta idzva Cyber City. Vagari vemunharaunda iyi vazhinji vachasuduriswa pavagere vachipiwa pamwe pekugara nehurumende. Asi chainyanya kunyunyuta vagari veuku dzanga dziri nyaya dzekusuduriswa kwemakuva ayo akaradzikwa madzitateguru avo nevadikani vavo. Tashanyira nzvimbo iyi kuti tikurukure neavo vanogara paHamden farm vatiudze zvavanofunga panyaya iyi. Ndinonzi Kamiro Fungurani, ndiri pano paTena farm. Ndezvekunzi ndine chishuwiro changu chandinacho. Ndiri kuchemawo nenyaya yevanhu vedu vakapararira pano vari mumakuva umu. Saka ndezvekunzi paari kutiti tiri kuda kuti tibvise makuva aya. Tiri kusaziva kuti kwari kuda kuti yaende makuva aya ndekupi. Chivanhu chedu isusu hatisati tambozoona zvichidaro. Saka ndiri kuona kuti kuchemawo kwangu inini kwandinako taitoda kuchemawo kokunzi ivo vatidii vangakwanise kutiisirawo kana fence kipi kana kuti jurahoro pane vanhu vedu vari mumakuva umu. Tiri kuona kuti titakure mitumbi kechi2 tiende nawo kwari kuda kuendesa ikoko. Neshuwa kuti vakutotichemedza futi kechi2 sekunzi takachema kare tichiti munhu wedu haachawanika. Iye nhasi uno mwana akuda kufukuliwa makuva kuti achibuda. Ipapo takutochema kechi2. Ndo zvinhu zvatiri kunyatsa kuona kuti danga anzwisisa kuti vave vanongotichengeterawo makuva iyaya payari ipapa. Seisu tagara nzvimbo yakawanda plus hatisati tambozoona zvichiitika. Panapa ndo zvandiri kutoona kuti i1 chete zvichitanga kuda kuitika kuti ngatibvisirwe makuva. Saka taona kuti vakabvisa makuva aya achienda nayo kusaidhi vana vedu, isusu hatisi kuzopagara pano, tiri kumhanyisiwa ende kechi2 hatina kokuenda. Takangosiyiwawo nemunhu tiri pano pafama ino paTena farm pano. Akatiti garai nemaovheti vakapindawo muminda umu. Saka ndo magariro takaita pano. Umu nemhomu yevanhu yakashaya yekunzi 1919 yekunzi hatimbovazivawo kana isu tangoonawo yari makuva yaripo pano paTena. Saka tiri kuona kuti kuvanhu ivava vari imomo kana dai akati toda kuti vabviswe. Vanobviswa chirudzii sekunzi munhu ega ega anodikana kubviswa nemutemo wekwawo kumusha. Plus kubviswa kwacho isu tinoziva kuti pachivanhu kana ndabuda panapa ndinotakura tsoro idhaka ratinonokora chiisa pakajira chichienda kwandiri kuenda ndichinogara ikoko. Izvi zvekunzi hati wakuda kufukura makuva hatisati tazviona. Vachatibvisisa makuva totanga kuchema kechi2 tiri panzvimbo ineyi. Saka zvese izvo hatisati tambozviona. Danga tiisirawo security fence kana kutiisirawo chijurahoro kuti kana takuuyawo tinongopindawo mukati imomo torimira hama dzedu kana toitawo chivanhu chedu vari mujurahoro imomo. Ndo zvandiri kuona kuti ndo zvingakwanise kuitika izvi. Mati maudzwa here nzvimbo iyo yavari kuda kuisa iwo makuva aya kumitumbi kechiviri apa? Izvi ndezvekunzi nzvimbo yekuda kuti vaise mitumbi kechi2 havana kumbotitaurira. Vari kungoti vakauya muno motenga doro tinwai handei munosakurira handei toda kubvisa makuva but havana kutitaurira kuti vari kuda kuendesa kupi vanhu vedu. Ndo zviripo zvacho. Mune vamunoziva munenge muchivaziva here vanhu ava vanouya vachikuudzai mashoko iyaya? Vakauya vanouya vachitiudza mashoko aya vanouya vachisangana nevakomana vemuno mukomboni muno. Vanovatora vachinzi hande kumakuva voenda nawo kumakuva vonzi toda kuitira zvakati. Munoziva vana vedu vemazuva ano vanoda doro, vanoda mari. Zvekuti vachiziva kuti chii chiri kuda kuitika kumberi kwacho hapana chavari kuziva. Vanongomhanyira kuenda kunosakura, vanomhanyira kuenda kunotema miti mumakuva imomo. But kuti vachinyatsa kuziva kuti vanhu vakarara imomo vanokosha. Vanotodikana kuti mopinda imomo kana pataenda kunoviga munhu kwashaya mumwe munhu taitoenda tokanda dombo toomberera tochera makuva toviga munhu totaura chivanhu chedu. But ava vana vedu vanongomhanya vachienda kunosakura vachinochera tema miti imomo but hazvibvumiriwe pamutemo chivanhu chedu chaicho. Ndo zviripo zvacho. Saka sekomiti yenyu mune mamwe here matanho amambotora kugadzirisa iyo nyaya iyi iri kukushungurudzai?
Ndezvekunzi komiti yatinayo pano, ikomiti yandiri kutaura sezvandiri kutaura izvo inoda mari. Ikangopuwa mari inongobvuma kuti hungu itai zvakati, hungu itai zvakati, but kuti inyatse kuseenzesa kuti chivanhu hachiitiwe zvakadaro, hapana anofunga zvakadaro izvozvo. Saka ndo zviripo panapa. Mashoko enyu amuroda kutaura ende zvamuroda kubatsirwa nazvo panguva ino pane vanhu vakakutarirai neavo vari kukunzwai angave api? Mashoko angu andiri kutaura ini ndiri pano ndeekunzi vakakwanisa kuti ivo deanga atiisira fenzi zvandiri kutaura security yacho, otiisira kana fenzi, otiisira kana jurahoro, vakatadzirira izvozvo zvavo, kana kuti vongogredha makuva yacho odi voisa kana chii chaari kuda kuaka imomo vovaka zvavo. Ndasi kunzi kuti ticheme kechitu, izvinhu zvinotitambudza izvozvo. Pachivanhu chedu ndezvipi zvamunoona zvingakonzerwa nekubviswa kwemakuva aya? Pachivanhu chedu zvinokonzerwa ndezvekunzi makuva aya yakabvisiwa umu. Kechitu, munogona kufa munhu, kukuwara kana kufa kana kupenga nevanhu vari umu. Mune rudzi nerudzi revanhu riri umu. Mune maZambia vanoigiriwa chirudzi chekwavo, maMoskeni vanoigirwa chirudzi chekwavo, Mashona vanoigirwa chirudzi chekwavo. Vakawanda vanhu vari umu. Iri rubriki yese vanhu vanga chishaya vanga vachiuya pano patena farm. Saka tichanyatsa kuziva kuti chii chingagone kuitika ipapa. Aiwa, ndinotenda nezvamatipa izva sekuru. Aiwa, izvo tataurawo sei ndo zvatiri kuona zviri kutitambudza panzvimbo ino yatena farm inei, kuti payadikana kuti parongewe nezvinhu chaizvo zvinoziva zvekunzi munhu wese azive kuti zvikuda kuitwa zvakati. Apa ndezvekunzi vari kungoya vachitaura tisingazive kuti chii chiri kuda kubudirira ipapa. Vari kuda kubvisa zvekufukura here, vari kuda kugredha here, vari kuda kuita zvipi, hatinyatsi kuziva kuti chii chiri kuda kuitika chaicho. Kune ivava vana vedu vanoramba achienda mumakuva imomo, ndo vanonyatsa kuziva kuti chii chaari kuda chaicho kuti chiitike. Ndaa vana vedu vanoda mari, vanoda musombo, ndo zviri kutinetsa ipapa mani. Iyo mhuri yenyu panapa pamugere yakurawo sei? Mhuri yangu yandinayo pano, pane mumwe ane mukadzi 1, ane mwana 1, pane mumwe ane vana 2, pane mumwe ane vana 7. Vese vari pano pachigomo panapa, patena farm, vari pano apa. Kushaya ndakashayikirwa nechi, ndine 1 musikana akashayikirwa first born arimo mumakuva. Imimi vedzinza renyu vangave vakaradzikwa panzvimbo iyi vangava vangani? Vedzinza rangu vakaradzikwa apa pana sekuru na sisi vasekuru nemuzukuru nemwana wemukoma, vanokwana 5, vanenge vari 5 varipo pamakuva apa, newangu 6 pamwe chete ndo vari pamakuva apa. Imimi kugara kwenyu panapa mava nenguva yakadii muri pano? Pano ndagara kunyepa kwakaipa semunhu ndisingazive kuti makore kanjani yedu yokusanyora iyi. Ndo saka kugara ndakagara makore yakawanda ndiri panapa. Vazhinji vese vari pano vanyowani vamwe. Ini ndiri gubere pano nomumwe mudhara ari kumusoroko. Isu vacho vakuru vepanapa. Zvichireva kuti mhuri yenyu yese makaiberekera matova panapa? Mhuri yangu yese ndakaberekera panapa. Hapana kumuka ndakaberekera. Kwananga ndichishanda kwa Danbury ndine vana 2 vandakaberekera. Panapa ndakabereka ndine vana 3 vese vari panapa. Aiwa, maita basa nenguva yenyu baba. Aiwa, motendei baba wangu. Aiwa, shoko tarinzwa. Zvichikadaro vatariri, tichiri paMountain Farm apo patiri kukurukura nevagari vemo vari kunyunyuta nekuda kubviswa kwemakuva akaradzikwa vadiwa vavo muno mucompound. Zvino ndiri kutaura nemudzimai umwe anogara muno mucompound. Regai vatiudze kuti ivo ndiani, vabve vatitaurira zvavanoziva munyaya iyi. Ndonzi Maikaranzi
sekuziva kwandinoita pakauya pachida kugadzirwawo sezvo kungovakwa saka takangonziwo Makuva anofanira kubviswa. Saka wakati tinoenda kwana mambo togoenda kumasabhuku tozowana kuti tobvisa Makuva aya. Sai takambobvunza kuti Makuva aya kana akubviswa tichipiwa here mudikani wako chinowiga kwaunoziva. Zvikanzi aiwa munobatsirwa nehurumende. Saka wakazouya wabva wakutotrima miti nekusakura kuMakuva kuya. Saka zvadaro wapedza kusakura tangomirira kuti wachizotanga basa racho rekufukura Makuva. Ndozviripo, asi takamboisawo chichemo chekuti dai zvazvichibvira taingokumbirawo kuti pafenzeredzwe kana zvichibvira, nokuti kufukurwa kwevanhu vakafa kare kare zvinhu zvakaoma, ende pane vamwe vanhu vasisina hama dziri munomu, zvokuti pakufukurwa pacho nokuti waiti kana uine hama yako unonomirira hama yako ichifukurwa ichizoenda kwainenge ichienda. Saka pane vamwe vazhinji vacho vasisina hama dziri munomu. Vamwe vacho murungu paanga aripo waingowigwawo vanhu vakabva kuMalawi, vakabva kuMozambique, wainge vasisina kana vana, vamwe vakangouyawo vasina vana. Saka wakafa murungu aingoti oisa vanhu vebasa oti endai munochera guva, munhu yotowigwa. Saka takambobvunza kuti vanhu vakadaro seivavo vanozomirirwa nani? Zvikanzi zvinenge zvisina mhosva izvo, zviripo ndozvongoti vanenge vangobviswawo pamwe nevamwe vachienda kuri kuenda vamwe. Saka isusu taingoisawo chikumbiro ichocho kuti dai zvanga zvichibvira pangofenzeredzwa, nokuti inguva yakaoma kuti tifukurirwe futi vanhu ava, titange futi patsva kuchema, nokuti ukatarisa seisusu tori nehama zhinji dziripo dzakarara ipapa. Saka zvinotosvika pakuti rangaridza shure. Saka chikumbiro chedu ndichocho chataa tinacho chete, chokungoti dai pongofenzeredzwawo kana zvichibvira, nokuti zveshuwa ibudiriro yauya panzvimbo hatirambe, nzvimbo haisi yedu, asi toriwo nechikumbiro chokuti dai zvava zvichigoneka pangofenzeredzwawo posarawo hapo pakadaro. Munhu mupenyu unofamba zviri nani ukanzi imimi fambai muende, unogona kufamba uchienda uchitakura mhuri yako wapenyu kana zvidziyo, asi izvi zvokuzonzi vanhu vakafa mutakure ainguva yakaoma. Kana ukatotsvaga nzvimbo yacho uchisvika wakatakura bhokisi rekuti ndoda kutanga nepekuisa bhokisi rangu guva, kana kwauri kuenda kwacho vandoti hei zvakaoma. Saka tinengori nechikumbiro ichocho chokuti dai panga pangofenzeredzwawo. Ivo vari kutaura nyaya iyi yekubviswa kweMakuva vakambokuingeja here secommunity muchikuonesai muchivapa zvichemo zvenyu pachena? Hongu vakambouya tikataura navo, ndo pataitombobvunza kuti ko asi munhu kana maakufukura, munhu anofukura mudikani wake here? Vakati kwete, tetoisa vanhu vanoshanda vachifukura makatungamirirwa nehurumende. Imimi chenyu ndichongoti kana pane chiwanhu chenyu chamunenge muchida kuita, muita chiwanhu chenyu wofukurwa vanhu vaye kwavachaenda, kana munoenda futi muchinotungamira muri imi muchiita chiwanhu chenyu, hurumende ichikubatsirai zvese kuviga kwacho kuchazoitwa ikoko. Ndizvo zvavakatitaurira. Mati maziva here kwamuri kuzoendeswa mitumbi yevashakabvi? Kwete, hatisati taziva. Ivo vaitoti chatanga taenda kukanzuru kunokumbira kuti tiwane nzvimbo yokuzonochera Makuva iwayo. Saka takangomirirawo izvozvo. Imimi semugari wemuno mava nenguva yakadii muchigara muno muMount Hampton Farm Compound? Ndane nguva, katanga kugara muno mu1980 kusvika yezvinezvi. Ndakauya ndichiri mudiki kusvika ndiroorwe, ndatoone mhuri yangu, ndatoone vazukuru ndichigara muno. Vamwewo vedzinza renyu vamunoti vakaradzikwa pane iyi nzvimbo varipo here? Hongu, ndine vana 2 vakaradzikwa ipapo, tozoita hanzvadzi dzangu 2 dzakaradzikwa ipapa, dzawo vana bamunini atezvara, pane wakati wandei varipo. Zvimwe zvezvinhu zvamunoti zvinogona kuzotambudza vanhu panguva iyi yekufukunura ndezvipi?
Panguva yekufukura pakaoma nokuti pane vanhu vakasiyana siyana. Pakufukura kwacho hatizivi kuti vanenge vachizofukurisawo vanhu here kana kuti vachafukura nemishini. Saka munongoziva munhu akafa asiyana nemunhu mupenyu unogona kusangana nezvinhu zvakaoma pakufukura ikoko. Saka hatizivi kuti zvinenge zvichifamba sei pakufukura ikoko. Aiwa, tinotenda nekutipa zvamunofunga panyaya iyi nechikumbiro chenyu. Ndinovimba vazhinji vatariri vari kuzvinzwira muchawana rubatsiro rwamunoda. Zvakanaka, tinotenda tinotenda kungoti dai zvangodaro. Elias Misi dati mugari wepano uyu muning'ina wangu wepano uyu. Saka chinhu chiri kutonesa zvekutoti nyaya yemakuva yanesa iyi hatisi kumborara nayo wese munhu vanhu vakomboni ende dai zvichikwana maitounganidzwa vanhu pano pakomboni wotaura kamwe chete kuti tizive kuti munhu wega wega anofungeiko, nekuti wega wega ukati tida chakati techakati iwo vasingataure vanokuvenga. Hazvina kunaka, haugari zvakanaka. Unogara akakutaura iwewe pega pega. Manje hatidi izvo, toda kugarawo zvakanaka zvatakatoita kare. Tagara kunge muning'ina wangu pano apa agara unatoita vana maripo ipo pai nokusigana nanhasi tigere pano apa. Manje hapana chekuita chacho kunze kungoti makuva dai kangokwanisa kuti isira jira horo raziri nani. Hakuna kugumura makuva ari papa, munotopenga nawo makuva vacho nekuti vakuru vacho vakafa vacho hazimboita pakaoma. Ndozvandiri kutoona kuti dai zvichikwana please hatiitirewo zvaizvozvo, hatiisire jira horo ko pane chakaipa here kana kugumura dzimba zvose zviri pano pakomboni tigumure. Ubva rineseka mwoyo kuti toita sei, kwapana zvokuita. Ndini Elias Misi nekinemu yacho inonzi Agwaku, sekuru Agwaku ndivo vano. Tikutochema nenyaya yekuti makuva yakaipa. Saikugadzirisa kuti pamwe zingaite kumberi kwachoko. Ivo vari kutaura nyaya iyi vanombotaurawo nemi here? Ndivanani? Havasi vanhu vazhinji vanotaura nyaya iyoyo kutosvika kubva vanongoitawo zvanoda hameno zviri kumwoyo kwavo. Tichedu kungotarisa sekuti mulendo auya hatichaziva kuti ndevanani kuvari kuita kuti kunge ari paparamende. Ndo zvinhu zviri kutotinesa izvozvo muning'ina kuti toita seiko inyaya yekomboni yashupa iyo yega yega ino. Yashupa chaizvo, hatikuti chazi kuti zvokuita. Ko matambudziko angawanikwa mukuda kuita kubvisa makuva aya vachiiswa kune imwe nzvimbo ndeapi? Asati azinzwa kuti ndekupi kana kuti ndekupiko. Makuva akawanda ari papa, akwana kuma 200 something ari ipapa. Pano basa ipapo achazikanwa. Isu mukomboni tiri kugara kunge kukuvakwa ndiri kumakuva uko. Kungoramba ndichitaura nyaya neni achatoita continue kunge ini muri vanhu. Zvino zvinhu zviri kutonesa izvo mwanangu, zviri kutonesa. Uchiona kuti pano apa pane dzikamiro apa paigara imba iri 1 2 ndopagara stereki ipapa kuma 71 kusvikana paita makore kusvikana nhasi pakaoma. Vamwe vana acho vakaroorwa vari pano, vamazvikuru vari musaiti, asi pano apa ndiyo imba kabva uku kuva Bvisai
kushaka kuti chii chiri kutoitika pano pakomboni, kana kuti danga ari varungu ngadai asingadaro nikisi aziziva nekuti paimwe mbatatisi pano zvakaoma chaizvo kunge panoti apo imwe chete nepano zvino izvi zviri kuitika pano apa ashaka kuti zoita sei kukumberi kwacho kana vakuru vacho vakatanga nyaya iyi vazishaya kuti toita sei shuva muzvikuru. Saka zvoreva kuti imimi hapana chamuri kutomboziva, muri kuita zvekungonzwa here? Kutonzwa chete chandikuziva hapanapa, ndikungonzwa chete. So asikamainini kwanza auya vainzi kumba kuva yakambouya iniwo. Saka pandandiri kuWestgate ndokwandandiri kutosvika manje ndikati ndangopinza kubvisai chekuti ndigeze akuti odi kusvika mainini ndikati kati endei. Saka ndasvikawo manje kuona kuti ndonyaya yacho. Saka nyaya hombe apa ndeyemakuva aya. Makuva aya inyaya hombe chaizvo, nyaya yakaoma chaizvo iyoyo, kwese kwese inyaya yakaoma. Ende kubvisa izvo panonesa ushaya kuti vanoita sei kuchaizvo vanhu vachaita sei. Makuva akawanda apa anokwana kuma 200 something makuva emuno kwakupfukura mabhonzo acho iwayo kana anyakupfukura wacho pamwe achazopenga nazvo nekuti pano vanhu vakasiyana siyanako vakabva kurefu havasi vepano vega, vaisenza munudisha bricks, vaisenza kumarabhurako muna dhiringi, vazhinji vaisenza kumibraini vachidai vachigara pano vakawanda. Kunobvawa kuri ikoko hombe romurungu akavaka. Saka zese magesi achiuya 1980 akaunza varungu vachigara vakadai tichigara chakadai nokusvikana nhasi kwauya kudai pashupa shuva muzukuru wangu izvo ndapedza ini handina mashoko mamwe amenokona muneng'ina wake muneng'ina wangu maita basa sekuru waita hako muzukuru. So ndati regai ndonokuti nekuti kubva kuWestgate ndabuda pano apa pamakumi 5 ndareka kuti kuWestgate ichiita 10 to 6 kwakugara so kusvikana manje. So vanhu vacho vashoma nekuti nezuro vanhu vanga ariko futi. Ini ndinonzi Amachiwaura. Chichemo chedu ndechekuti izvo nenyaya yekubvisirwa makuva zvokutoti zvakatotiomera tiri kushaya toita usei chechirongwa chagara chakataurwa iye zvinozve zvaakuitika ndezvekuti izvo makuva aya akuda kubviswa. Saka tozoti achanoiswa kupi kana kuti hatisi kuchonyatsoziva kuti nzvimbo yavari kunoiswa ndeyekupi, uyezve tiri kutoshaya kuti toita sei mukufunga kuti chii chiri kumbochanyatsoitika nenyaya yekuti izvochi taane makore takagara pano kubvira muna 1979 takagara pano kusvika pari zvino. Saka hatichatomboziva kuti tichanoiswawo kupi. Saka chikumbiro chedu ndechekuti izvochi ingadai angatakwanisa kubatsirwawo kuti tinoendeswa kupi, makuva acho achaendeswa kupi, hatisi kuchanyatsoziva kuti chii chiri kuitika. Mataura kuti makagara pano kubva 1979. Mukugara kwenyu imi mungava nevekudzinza kwenyu neveukame hwenyu here vakaradzikwa panzvimbo iyi? Pane vamwe varipo vatinoziva, hama dzedu dziripo dzakaradzikwa ikoko kumakuva uku. Saka iye zvinozvi hatiri kutoshushikana kuti totanga kuchema futi zvakare here kana zvaakuitika izvi zvinhu zvakadai. Sokuona kwenyu
chii chingaitwa chinogona kuderedza kushushikana kwenyu uku? Chikumbiro chedu ndechekuti izvo ingadai zvanga zvakwanisika kuti ingadai kwanga kuri kuti kubviswa kwokuti tisanyanya kushungurudzika. Zvino apa hapana chokuita nepamusana pokuti izvochi inzvimbo yakutodiwa nevaridzi vayo, saka takungotarisira kuna ivo kuti vachatiita sei. Ndanga ndichibvunza zvangu kuti hakuna here dzimwe nzira dzamunofunga imimwe semunhu dzinoita kuti zvive nyore kwamuri? Inini kufunga kwangu ingadai zvanga zvichikwanisika akwani zvaibvira kuti aingovakirirwa kusiposiwa pakadaro. Ndo zvandingangofunga mupfungwa dzangu. Ndane pamusana pokuti izvo pari zvino tiri kushushikana kuti titange futi zvatakadarika kare tozvichidzokorora futi here. Saka munoziva kuti kufa kwomunhu kwakasiyana nekwembwa kana huku. Munhu unotanga wakufunga futi pakare kuti hama yangu iye ndakuiningirika futi, ndakuiviga futi. Saka unenge wakutanga kushushikana futi zvakare. Aiwa, tinotenda nenguva yamatipa mama. Tinotenda. Muti uyu unonzi munhadzi. Munhadzi unoiswa kumusoro kwemunhu kumarinda. Yokunzi kana taviga munhu tinoisa nhadzi kuitira kuti tisakoshiwe kuziva kuti apa ndo patakaisa munhu wedu. Saka ndo muti unonzi nhadzi. Unobuda mukaka iwowu. Saka mukaona kukura kwawakaita pawasvika zera iri ndezvekunzi munhu wacho ane makore ari pasi apa. Saka tikuona kuti kuda kuti abvisiwe ari pasi apa munhu akadaro zvakatoomera. Saka muchinyatsa kuonawo zvakadarisa. Pamwe taingokomawo zvimapuranga zvisinawo nedhiri tichingoti setione pekubatira munhu tichingoendesa. Vamwe taingotakura tichingoisa pajira pagumbezi tichiuya tichingoviga ipapa. Saka kuda kuti tichinyatsa kuziva kuti munhu wacho anobatika sei, hapana mabatiro atingamuite ari mukati. Asi nhasi kudhara vanhu vari pasi apa. Gari venharaunda, budiriro rinoda kuitika kunzvimbo ino iyi? Budiriro yacho iri kuda kuitika nzvimbo ini yandishamisa. Pamusoro pokunzi handisati ndambozvionawo zvichiitwa seizvozvi. Kutotanga kuona kuti ndiri kuda kuti zvibvisiwe makuva aya, but handisati ndambozviona kuti makuva anobvisiwa yanoendesewo ipi. Isu tiri pano varidzi vacho. Kune varidzi vacho vevanhu vari apa vamwe havapo. Vana vavo hachazikana kuti vari kupi. Saka ndikushaya kuziva kuti zvinoitiwa sei zvinhu zvacho. Kuri kunzi makuva aya afenzwa. Imwe budiriro yamuri kuda iri yemunharaunda imwe yakakunakira iwe here? Isu chatiri kuda ndechekunzi budiriro yacho ngayekunzi kana yafenzwa makuva aya tinoziva kuti munhu ega anoziva kuti ane hama yake iromo. Vanouya vachiisawo maruva, vachiitawo semaitiro zvinoitwa nevamwe. Zvandinoona ndozviti zvatitanga tichitoda kuti zvive zvinoitika mukati umu. Ndakuda kuti vabvisiwe vanhu kwachaenda kwacho hatichaziva kuti zvichafamba sei. Izvi zvinhu zvinonetsa kwatiri. Zvichakadaro, veMinistry of Home Affairs and Cultural Heritage vakataurawo nezvenyaya iyi, ikazivisa vese vachavhiringidzwa makuva ehama dzavo kuti nyaya yavo iri kuongororwa. Vanoti makuva ese anochengetedzwa nemutemo weNational Museums and Monuments of Zimbabwe Act Chapter 25.11 uye ayo makuva matsva anochengetedzwa neCemeteries Act Chapter 5.04. Mitemo iyi inodyidzana kuti nzvimbo idzi dzichengetedzwe uye dzipiwe ruremekedzo rwakakodzera. Makuva ekuMount Hamden anozivikanwa uye nzvimbo yeMount Hamden inoongororwa naChief Zvimba uyo ari muhurukuro dzakasimba neveHome Affairs.
Apa project yeZimSyber City iri kuenderera mberi. Vari kuvaka nzvimbo iyi vakaziviswa kuti apo pavanongosangana nepane Makuva vabve vamira kuvaka nzvimbo iyi. Vanoona avo vanoona nezvemakuva vachazovaudza kuti vozvifambisa sei. Ndiyo nyaya yatanga tinayo vatariri veSlyMedia TV. Zvakaoma kurasikirwa zvechokwadi. Vadikani vavo ava vakazorora. Uyezve vanofunga kuti kuchivabvisa apa nekunovaradzika zvakare zvakumutsa maronda aya avakambenge vapora. Vanokumbira kuhurumende kuti dei yaisa hayo ruzhowa runoshoshera ipo pano panzvimbo. Vanewo chikumbiro futi chekuti vamwe vevanhu varere panzvimbo inoyi havachazikanwi kuti vari kupi, mhuri dzavo hadzichazikanwi. Asi zviri kwamuri vatariri kuti mutipewo mufungo wenyu panyaya iyi. Semazuva ese tinokukurudzirai kuti musubscribe, mulike, mushare mavideo edu, mutipewo makoments enyu nezvamunofunga panyaya yatanga tinayo nhasi.